crystal meth, cough syrup, cocaine, hashish, nyawope, marijuana, meta movement, musombodi, tumbra are some of the drugs and substances that have rocked and terrorized our streets in a massive impact of destruction. Tatenga ka crystal meth yedu dombo, tatenga ngoma brown clear, tatenga Olera wa, uri kuti draw akadi. My name is Prince Mashore. I'm a teacher at Harare Westgate College. We're here at Harare Central Prison and we're excited to interact and mix and mingle with the prison officers and the inmates. We have come across a lot of things that we have gone through in life, and we've realized that as we are here, we have people who are in prison, not because they are bad people, but because probably they were unfortunate because of drug and substance abuse. We have decided to come with our learners here so that they will know that drug and substance abuse can lead to crime. It can also lead to them being here. The reason why we brought them here is the reason that we know it is the climax of drug and substance abuse. Some of the people can go to rehab, but some will end up here. So our learners need to be exposed to different situations that they can succumb to when they get involved in drug and substance abuse. We have our boys and our girls here who have gone through the various cells. They have gone through various protocols and platforms that they can come across. And from all those, I hope that they have learned, and I hope that they have taken nuggets that they can use in future life.
is Tanga Shemju. Today we came to Harare Central Prison. I learned that anyone can take drugs. It doesn't matter if you are young, if you are still going to school, or you are old. Anyone can take drugs and it's bad for you. It can lead to you doing crimes like stealing, robbing, and murdering, which will lead you to be sentenced to life in jail. Chatakwanisa kuwana kubva muusungwa pamusoro pemadrugs utano hwadzokera panzvimbo. Youth yedu chayo tinokwanisawo kuibata through kuti haticha abuse system yedu nezvinodhaka. Ndo chimwewo chinhu chatakwanisa kubata mukati mechitomotorongo rino pamusoro pemadrugs. Utano hwatauwana hwakakwana. Drugs are scientifically modified substances that when taken into our bodies, they automatically change our state of being to abnormal. Their laboratory names are cannabis, deliriums, depressants, hallucinogens, stimulants, and narcotics. These drugs should be taken as prescribed by a medical practitioner to avoid abuse and addiction. Crystal meth, cough syrup, cocaine, hashish, nyawope, marijuana, methamphetamine, musombodi, tumbra are some of the drugs and substances that have rocked and terrorized our streets in a massive impact of destruction. Suicide deaths, high crime rate, poverty, prostitution, school dropouts, financial instability are major results emanating due to drugs and substance abuse. Ignorance, self-incompetence, stigmatization, peer pressure, financial instability, domestic disputes are major leads to drugs and substance abuse. But why? Why solve a problem with a problem? Reject being a slave to drugs and substance abuse. It is not too late to quit drugs. Don't blame yourself about the past. Don't be a pessimist, be an optimist. Remember, Rome was built in a day. And a rolling stone gathers no moss. Don't forget. A journey of 1,000 miles begins with a step. Let us all get together and launch awareness campaigns, rehab centers, workshops with the help from the government, parastatals, stakeholders, schools, churches, and well-wishers to fight tirelessly against drugs and substance abuse. To you Pablo Escobar, to you illicit drug dealers, to you traffickers, be it for wound and for armed, drug section is at your door. Oh my Lord, dear God, bear with us as we are fighting a war against the devil and his cause. Thank you. I wish you a drug-free environment. This is the one that brought you here. Hanzi zvizvo zvakakonzeresa muzouya KuJeri maringe nekushandiswa kuma-drugs nema-substances anodhaka. I'll try to answer your question as a presentation. I'll try and make it short. So, I want to show myself as a survivor of drugs. I was head boy at primary school. I was head boy at senior school. I was a Zimbabwe rugby player, and I'm also an aircraft engineer. These are the results where drugs take you. So the first part about drugs is influence, right? At the age that you are, it's all about environment and the friends you're around. Around this time, you probably don't know what drugs are, you probably don't know what you've tasted, right? So the influence, let's go out for parties, let's go come to my house, there's a house party. That's how it usually starts. So I think the main issue that I want to raise here is why drugs are bad. Drugs, when you start the use of drugs, there's going to be financial strain, there's going to be strain of friendship and family, there's going to be strain of your health. There are many different strains that drugs cause, right? So before you start drugs, this is probably where most of you are, right? You probably want to know what are in drugs, and the most common drugs that are in Zimbabwe are probably crystal meth and cocaine. Right. So an example of cocaine, if you didn't know, cocaine is made from the cocoa plant, cement, gasoline, and acid. Right. So those are the stuff that are found in drugs. But we now want to reach a stage where you are in a position where you are now taking the drugs and you're now looking for help. When you're taking drugs, there are two types of help. There's psychiatric help and psychotherapy. Psychiatric help focuses more on the medical side, taking pills to help with your condition or your addiction. Then psychotherapy is seeking help through psychologists, right? Now psychologists are not always people who went to school for this. You can also get therapy from pastors, you can also get therapy from other adults that have experienced life
and probably know about this drug. Now, we then look at, there's a myth that they say with my drugs, I don't want to get to steering. Me, myself, I stay uptown, and a lot of my friends. So there are drugs everywhere. So there's no myth that you can run away from drugs, right? Then moving on further, if you look at statistically rehabs, private rehabs to be exact, the ladies, this is where I'm speaking to you now. Most ladies are then injured into drugs, the ones that we've seen statistics at rehab, that there's a myth that girls want to lose weight, right? So they're lured into crystal meth, wachiti wadaku lose weight. And then before they know it, they are now into addiction, right? So the ladies, be careful there. As for the guys, right, there are many ways to get into addiction, but I want to focus mainly on the help part. There are different ways to get help. So if you do find yourself in a situation where you are now addicted or in use, please get help. Because there are three, if you've watched any drug movies, there are three ways that you end up. Either you're dead in prison or in hospital. And those are not nice things. Independent trauma drugs. When you was taking drugs? The only thing you thought of was stealing things. Drugs. Just to find money to buy other drugs. Okay, so what made you start taking drugs? Peer pressure. Peer pressure. From friends? Any question? Has anyone tried to escape from prison? Okay, so pane maways akawanda ekuti tinogona kusangana kugadzirisa nyaya yemental health issues. And number one, chandinogara ndichitaura ndechekuti tinofanira kutanga nekuacknowledge nekubvuma kuti mental health is chitori chirwere, handiti chitori chirwere chinobva dzimwe nguva even kuma-addictions, dzimwe nguva chinobva kutrauma, dzimwe nguva chinobva kune zvinhu zvakawanda zvatinenge tisina kumbobvira tatarisana nazvo, because dzimwe nguva unenge uchiavoida uchitiza maproblems ako kusvika wazosvika pekuti chiregai ndichimatizira mumadrugs, chiregai ndinohwandira mudoro, chiregai ndinohwandira mutoriro, chiregai ndinohwandira mudombo, chiregai ndinohwandira mubanje. So all those things munhu anenge achitsvaga way yekutizira pekuti anonzwa zviri nani. Saka tikadzidzira izvozvo zvekuti tikatangira pekuti uri kuziva kuti ndiri kungotsvagawo pekutizira pari nani, then vanhu vaunogarisana navo havakasike kukutuka kana kukutema nematombo, because vari kufanira kunzwisisa from the first time kuti munhu uyu ari kutsvaga help. That's number one. And I think izvozvo, it's something that you guys should also understand musati masangana nema-problems akadaro, maybe kumba or somewhere else. And then number two, when you realize kuti okay fine, now ndatova ne-problem, surely inina hangu Jerry should be the last option, especially kana munhu anga ari kumba. First of all, maways ekudila nawo kumba kana kuti kuchikoro, tinotoona masigns aya kuti pane problem. Uri mucommunity kukunzwa right wanga usiri kuenda kuchikoro, unotoona uchiri kumba kuti masigns aya aripo, but kuri kuzonzwa right wazoya kuJerry, how do you then recover from zvese izvozvo zvanga zvichiitika? Number one, ndafarira that you guys have art therapy. You have so many ways to release either pain, you've got so many ways to release anger, you've got so many ways to release zvimwe zvinhu zvechokwadi zvamanga musati dzimwe nguva mambotaura even kushamwari dzenyu kana kuhama dzenyu dzamukasiyawo, but dzimbo dzamuri kuimba ndiri kutoona kuti dziri kutorapa something kamunenge muchitaura ipapo. So number one way of dealing with mental health issues, trauma or addiction is art therapy. It might not be art, but find something chaunoda iwewe chaunoziya, pamwe bhora chairo ritambe kusvika kupedza shungu dzese, pamwe kugym chaiko, and dzimwe nguva kuruka, dzimwe nguva kuverenga, dzimwe nguva kunyora. So find that one thing chaunogona kuita chekuti unotanga kurilisa. Number one. Number two, speak to a counselor. Never underestimate kugara pasi nemumwe munhu uchitaura. I know kuti kunoku kune machaplain, kune vanhu vanouya dzimwe nguva vachitaura nesu, dzimwe nguva kutori nema-resident chaplain anotonge akatomiririra kuti atibetsere. So find ways
ekuzvireleasa uchitaura zvinhu zvauri because dzimwe nguva mungotaura imomo utori munamato waunenge uchitoita kuti Mwari vakunzwe. So just find ways of talking. They say kuti a problem shared is a problem solved. Saka izvozvo zvese izvozvo hazvina kungoitirwa kunzi angori masei. And then number 3 as well, iwewe wega bvuma kuti ndine problem. Kana usina kubvuma problem yemunhu unotarisana naye because munhu anospenda nguva yakawanda newe ndiwe. Hakuna mumwe munhu anoziva iwewe kupfuura iwewe. Saka iwewe unotoziva problem yako kupfuura any one of us here. Ana gogo nana sekuru veri panapa vanogokuziva from the time yavakasangana newe, but iwewe unoziva chokwadi chekuti iwewe uri ani, unoziva chokwadi chekuti wakasvika apa sei. Saka kana usati warapa ronda iroro rekuti inini ndakapinda panapa because ndanga ndingori nekaedge, kana kuti inini ndakapinda panapa because ndanga ndafuririka, or inini ndakapinda panapa because ndanga ndine chinhu chanandichiedza kuti ndigadzirise saka rega ndinotengesa madrugs. All those things zvinoitika, but the good thing yekuti kana watopinda munomu, I honestly think kuti zvatopera if you are really serious, because you go through the stages ese zvese zvatiri kutaura izvozvo like rehabilitation, counseling, kusangana nekutaurana nevamwe vakatoenda through even worse things. Saka those are some of the ways that you can use to cope, and then write letters to your friends or to your relatives, even if dzikasaenda ikoko pane day ravachazodziverenga chete, and iwe uchazodziverenga wabuda munomu unotoona kuti unotozoona kuti but naivedway these things zvinoshanda. Ndakagara kuAmerica for I don't know how many years, and these are the things zvandakaona kuti dzimwe nguva culture yedu inotirambidza kuita, but then kana tasvika kunoku you realize kuti vamwe vanhu vane ronda because havana kudzidziswa zvimwe zvinhu zvatofanira kunge tichidzidziswa. Hapana chakashata vedway kunyora chokwadi chako wega, ugotochitengesa wega, ugotozodzidzisa vamwe vanhu wega nechokwadi chako. Muchechi vanobva vaitidziwo testimony, but inanzi kudai kuisa zvechechi too much because hapana. Kana iwe usati wabvuma kuti ndine problem, kana iwe usati wabvuma chokwadi chako, kana iwe usati wabvuma kuzvitaurira wega kuti you guys I'm done, hachadi zvinhu izvi, and these are my steps andiri kutora every morning to deal with my problem, and have a plan yaunozvipa wega. In leadership we call it leadership development plan. Have your personal plan yaunozvipa iwe uchimuka. I know kuti munomuka 3 o'clock maakudzokera kumba. So at the end of the day patime iyoyo yauri panze, instead yokugara uchifunga kuti my goodness ndakazozviparira wakutanga kufunga nhamo dzese, start creating a plan wega yauri kuzviudza iwewe kuti from 5 to 6 ndichazvipa mathoughts ari positive, ndichatanga kuzviudza zvinhu zviri positive ndega ndisati ndatanga kutaurana nevamwe vanhu. Then from 6 to 7 ndichatanga kunyora pasi zvinhu zvandinoda kuzoita ndabuda mumwe wedu wemashoko ane simba, especially unozviudza wega. Hakuna muprofita mukuru anopfuura iwewe because hana yako ndo inoprofita upenyu hwako kupfuura iwewe. So that's number 2. So write those things wauri kuona uchitoita kumberi uko. Hazvina basa kuti uri mudark space yakaita sei, but the fact yekuti wauri kuzviona 6-10 months or even a year from now, even 3 or 10 years, whatever you have been given, but zviona uchibuda munzvimbo iyoyo. Then number 4, pakucreate what I call a personal development plan. Chizudza kuti kuti ndisvike panoda kuti kana kuti for some of you muda unyora ma O levels, for some of you muda unyora ma A level, for some of you ndanzwa muchiti muda urecorder. Some of you guys amusati matombofunga kuti ndinoda kuitei, but chitanga izvezvi kuzvinyorera plan yako. By the time yaunotozobuda wakutoziva kuti inini am my own leader. Uri munomu, I'm my own leader because hapana ari kukuudzira. What you are being given munomu yangova discipline yekuti vedway ndikamuka ndofanira kuzviwaridzira mubhedha wangu, ndofanira kucleana pandakagara, ndofanira kuita ABCD zvandinogona nemaoko, but kuti iwe uchizova champion pane zvinhu zvaunenge uchiita zvigadzirire your own plan yausingaudzirwe nemunhu. Sure, honestly speaking ndinomboshuvira kuti dzimwe nguva pamwe dai ndanga ndisiri too busy with life, maybe dai ndisitori panapa pamwe tisingatozivani because life gets too busy. Saka chiitorai nguva inei to deal with everything that you have not dealt with panze paunga uchiri busy. Chishandisa nguva inei shoma iyoyo yakawanda iyo uri kufunga kuti yasara iyoyo, use it wisely, because once you get out, you all know, once you get out kunzo kuri too busy, once you get out kunzo kune zvakawanda zvinoteerana nesu, once you get out kune influence yakawandisa. Saka use this time. By the way, andigona kukuudzai kuti
and ndikusha ndokuudza sei kuti time yawinayo izvezvi uri wega yakakosha to reshape your life. Yakakosha to start telling yourself positive things and to start creating that positive picture yaunoda. Yes, hatiukonekwa na all the resources that we want in here, but they are teachers. Chakanakira Jerry chidzimwe nguva because ndofamba majeri ese ezPCS. Chakanakira Jerry unowana ma-businessmen, unowana ma-lawyer, unowana ma-doctor, unosangana nemunhu wese, unosangana nema-street hustler anogona kuruka mari chaizvo. Saka use that time kugara nevamwe and mukuudzana positive ideas. Guys, by the time you come out, look at maititi. Ndogara ndichitaura example yamaititi. Hakusi kuti maititi vanga vari maititi kunze before, but maititi vakagona kushandisa mukana iwo. Saka the time that you have yakakosha iyoyo from 6 batisisa ipapo chete mukakanganwa zvese zvandataura from 6 to 3. That's a long time to shape your life positively. That's a very long time to shape your life positively. Indikaipuwa for 1 week chete ndichimwanza una chimwe chinhu chauri kuita chine to do with basa ochi amundibate futi ndobuda nenyika taura chokwadi because ndendapuwa nguva yekuita zvinhu. So use that time wisely. Heal where you need to heal. Pora pauri kufanira kupora. Anditi zviudze chokwadi where you have to tell yourself the truth. Hello, my name is Alicia Chiwai and I'm a Form 1 student at Wiser Westgate College. Today we came to see the prisoners in Harare Central Prison. I've learned a lot of things. 2 of the things are we should never do drugs even though we're peer pressured by our friends. The second thing is you don't need to be rich or poor. You can still commit a crime. And always listen to your parents and the teachers that teach you good things. Thank you.